Mhuri yeZimbabwe ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara. Wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Ndini wenyu chikomana Hadhirare ndinenge ndichimhanyira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Vadikani, ndatitarisei hama dzedu kana unga une hama inge ichienda kuchirundu yakwira bhazi iro rinonzi Zebra Kiss bhazi. Vadikani, ndinokumbirawo uite recheck kune hama dzako unzwe kuti dziri safe here, mudikani wako ari safe here, nekuti bhazi iri rakakudubuka panonzi pachirongonya richienda kuchirundu ndokaenda bhazi iri. So ndichaisaka short video ikako manheru ndopakarakakudubuka chakuisaka short video ikako, wapedza kuona kwa short video ikako utozwa unofika mu comment section. Chingoti kune vakakuvara get well soon. Namba yevanhu vafa ndinganyepe, hatisati taziviswa kunzi pakafa vanhu vangani, but tikutarisira kuti pashaike afa aparara ipapo. Ndatitaure zvandinofunga mu comment section. Wapedza kuona short video yaka usaskipe, ndine update yaNelson Chamisa. Ndatione this video. Radona just now baba marongora apinda mchirundu. Next update i-audio yanga yazo mentionwa zita raNelson Chamisa pa-update iyi. So kuti munzwe audio, mapedza kunzwa audio mushare this video kwamanisha mwari. Inisa Hadhirare, hapana nguva yekumirira ma-updates gozha. Much love. Kana kuti wageza wapuwa zvimari, izvi zvangova nhamburo yekuvhara inja chete. Kana kuti zvinhu zviye zvadai. Nokuti vanhu vari easy kutrepana, vanhu vari easy futi kutonzerana padhuze. Ani muri kupaona? Saka chinhu ichi kana chiri chenyika ngachiratidze kuti maconditions ese anenge achiitwa ane chekuita nenyika yose, kwete kuti zviratidze sokunge zvine macondition edivi rimwe chete kana bato rimwe chete. Ndo pano pari kukonzeresa kuti zvinhu zvidini zvitenderere iko zvine izvi. Ani muri kupaona? Ichi nyaya demonstration, Chamisa hagone kudaidzira demonstration. Chamisa tiri kutaura kuti unogona kumira uri kubato rake, uchitaura une maringe nebato raanotungamirira, ndokwaane simba kubato kwake. Ani mapaona? Izvi zvimwe zvese izvi zvevademonstration nechizvi, Chamisa pache zvake une urongwa hwake hwaanoita iye husinei nekutumwa neZANU-PF, usinei hwekufurirwa neZANU-PF. Chamisa unotaura zvinhu muimba yake maane simba nevanhu vake nebato rake. Vanoti bato Chamisa akasiya bato kudhara kana Chamisa haasi mubato. Isusu webato rake tinozviziva kuti Chamisa tinaye ende ndipresident wedu. Ani muri kuona? Hatisati taane umwe president kunze kwaChamisa, opposition party yose nyika yose. Saka vamwe vanhu vangataure zvavo zvavanotaura vachinyeba vachiita sei, haizi kutaura kuvanhu vari kutsvagawo sadza zvavo. Ani mazviona? But nyaya iripo ndeyekuti vaChamisa kubato ravo vanofanira kuramba vari vakamira. Ani muri kuona? Not kuti vaonekwe neimwe nzira isiriyo navanhu kuti vataure zvisiri izvo. Vanofanira kuramba vari vanhu vakamira nebato ravo, nokuti vanhu vachisapota vaChamisa vari kusapota chiumbwa chechimiro cherusununguko. Ani mapaona? Saka nyaya iripo ndeyekuti vaChamisa vanofanira kuramba vakasimbisa nekushingisa uye vachiratidza kumwe kuita kunofanira kunge kuchiitwa nevana veZimbabwe. Nokuti kungotaura chete ngatinenge tichingoita tiri mumamidhiya tiri pai, rimwe gore rinouya richipera, rimwe gore rinouya richipera, rimwe gore richiuya richipera, rimwe gore richiuya richipera. Nyaya yatinofanira kukoshesa ndeyekuti maelection iwaya taane nguva ndiwo atiri kungoramba tichibirwa. It's obvious kuti kana kutoenda maelection futi Chamisa vanongowina, but vachikopa futi iva veZANU-PF.